Muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita zvekare pano pahadzira re263 pano pandokuzivisai manews updates zvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. But kana uchiri munyowani pathis YouTube channel kusubscribe mahara wotina on the notification bell so that pandinoramba ndichidzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera. Panapa uchange uchiona manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndati subscribe, ndati like this video, ndati share this video kune hama neshamwari. Vadikani nezuro Hollytain aive kualbum launch iyo ya Blink4 kwaakazotemwa. Kune vanoteerera Zimu hip hop ndofunga muri kuzvinzwisisa zvandiri kutaura. So mujaya anonzi Hollytain atemwa kualbum launch akagadzira video manheru iwayo achitaura zvaaitaura ende aiti tinodzoka tichakudzokerai 1-1 ende pachasungwa vanhu ndo mutauro waitawo. Ndichatanga ndakuisirai video iroro ndozokuisirai recent video ranhasi achitaurawo zvaanga achitaura kuti reason yakaita kuti iye azogive up aburuke pastage inyaya yei azvitaura ende zvese ndinazvo. Ndanimbotenge taona this video. Tema bro. Muridzi wealbum vatomutema. Boys makwanza guka mama munyeperera achadza ndiri kunzwa kuti pachapisa ende pachawa vanhu pasungwa vanhu pachafa vanhu iwe munopenga here nini munopimira ndikandaya patei vaumana isai mabhiya zangu mota tibaya patei haiwaiwaiwai problem yamunoita kuti ngamuzive manje kuti mavideo vanazvirova vapaende vanezvinhu zvaiwana kuvara iwe unochifunga kuti wakaipa uri muchaunga pepa unosingazivi kuti anachipazi vanonge vakatopa vanhu contract yekurekera mavideo zvangazotorwa. I don't want to like it. Yo mabhodhoro azouya ari 100 wangu musinte mune vanhu 2000 but mabhodhoro anogona kuzouya maybe 20 mabhodhoro which means pane vanhu 7 vanenge vachifunga kuti wakangwara vakumana pachamhanyiwa apa mese muchamhanya mese aiwa pachafa vanhu. Next update ndo last video rake razobuda achiti haiwa paya pandakaburuka pastage pane zvandaitoitira ende handina kuvhunduka but asi ndakaitira kuti maproperties evanhu asanyanya kuparadzwa. Hanzi ndozvo zvandakaitira ende kana manzwa first video anga achitaura kuti hanzi iye muridzi wealbum launch vakamutema, hanzi Blink4 akatotemwawo pastage. Da kuti mutauro zvamunofunga mucomment section pamusoro pemavideos aya kuti boy here unozviona sei inisahatirari ndafunga kukutizai. Vadikani support yenyu inondisvitsa kure. Much love. Handina munhu wandotya bro, inini handina munhu wandotya but ndakatozoona kuti hanzi asi David ndakatozoona kuti property yevanhu inozodestroy vanhu vakakaramba vachikanda zvinhu zvatseni ma-PS system evanhu ma-LED screens anozodii so nekutokuvara kwevanhu chaiko chaiko. So I realized kuti for the concern ye-public safety I might have to excuse myself but otherwise hapana munhu wandotya. I could have just gone there ndikatodzokera ndikatorwa nevanhu and hapana munhu wandotya. Mako ndiani bhora? Handina bhora, naro kwambonona rakabata bhora ini. Wakudare. Anyways, tatangoti tingoona kuti mujaya ari safe here. Handiribo. Safe takakula down takakumirirai paZambia. Hoyo kwauri. 19 April makandimirira mudaita sei? Wakudare here. Ndokatipromisa ngovunza tida kuenjoya tisukana makena hakuna kwatita izvozvo. Alright, aiwa po zvakakosha. Mazimbisa. Hoyo. Paunoona munhu ari kuti uri kuwanza malive ari palive pako ndo pazvinondiita confusion. Ndorwa neconfusion yakawanda kuti iwe uri kuitei pano. Manditi. Ende zvototibatsira izvi zvinhu zvatoita kuenda palive. Pane mapfana izvezvi who could have been watching pornography. Data ravo vakurishandisa kuona mujaya. I'm telling you, zvinhu zvikuitika mudzimba. Hatisati tadiscussa zvinhu izvi. Tichagara dare nevafana vadiki vakawanda. There are a lot of things zviri kustruggleiwa nazvo nemayouth. And I'm your big brother. I'm willing to be there to help. Kuna vanhu vari kubhema mogo
kune vanhu vari kuita izvozvo, kune vanhu vari kuita zvechigay chaizvo chaizvo and all that stuff. Some of the